Mangwanani mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Anzi elo mukomanashi, please ndivi geiwo nekuti ndiri kuda kureurura zvose nekutsvaka help kubva kumhuri yeZimbabwe. Mukoma nemhuri yose yeZimbabwe, inini ndakabira vamwe amai 20,000 rands yavo kusosha nguve, asi ndakazosangana neurwere wekuti andizivi kuti ndingarapika sei. Zvakaitika ndezvekuti ndakasvikira mumaoko ehama yangu kusosha, saka ndakazotanga kugarawo ndiri ndega. Pamba pandakawana imba paiva paine mikuku yainge iri midhadhadha, saka inini ndagara ndiri munhu asingakwanisi kuti kana huri usiku ndinozvibatsira muchikaba, ndinototi ndibude panze ndobva ndarasa hangu mvura. Saka one night ndakabuda panze semazuva ose, ndakati ndichirasa mvura kudaro ndikabva ndanzwa noise kuseri kwemba. Ndakapota kuseri kuya ndichiita zvekunyawaira, wanikwe vamwe amai vainge vachichera padhuze nepavaisukira ndiro dzavo. Inini ndikati zvimwe kuda vaicherera mishonga pasi, so ndakaenda kubasa ndikazodzoka pari pa lunch ndikafukunura. Ndafukunura kudaro ndikawana plastic reshop right, ndikatanga kudokonya dokonya plastic ria nechimuti ndichiti zvimwe kuda mishonga, wanikwe yainge iri mari. Ndakapinda mumba mangu ndikabva ndatanga kuverenga mari iya, ndikawana kuti mari iyi yainge iri 20,000 rands minus 100 rands yandainge ndabvarura pandaidokonya dokonya plastic racho. Ndakatora mari iya ndikasiya ndatsvaira tsvaira pose pandainge ndatsika, ndokubva ndadzokera kubasa ndikanoviga mari iya. Then ndichibva kubasa husiku ndakasvika pamba, vanhu vakaita kuzara payard. Amai ava vainge vachitodirwa mvura nekuti vaitadza kana kuita chinhu, vaingomuka vachifenta. Mari iyoyo takazombozama kuitsvaka, hapana kana patisina kusecha. Takapinda marooms ose tichisecha mari iya, asi mari iya yakangoshaikwa. After that ndakazongobva munzvimbo iyoyo, mari iya ndikazoishandisa. Makore akafamba asi ndakazotanga kunzwa maungira munzeve dzangu. Kubva ipapo imwe nzeve yangu iri kutofara zvishoma nezvishoma. Munzeve imomo ndinoita sekunge makazara mvura, asi imwe yacho haina kana problem. Dambudziko guru razondiwinzawo pano nderekuti kana kushanda handichakwanisi. Ndinomuka ndichinzwa kupandiwa bandiwa mumajoints emumaoko angu zvekuti kana ndikabata chinhu chinokwanisa kungodonha chiri chega. Ndiri kutsvakawo rubatsiro hama dzangu, kana kuine vemachurch vanokwanisa kundibatsira please ndibatsireiwo nekuti ndazoomerwa nekurarama. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haiti. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi elo nashi, inini ndinoda kureurura kuti ndakambohurira murume wangu neworkmate yangu. Inini nemurume uyu takadanana zvekuti takasvika pakunakirwa nerudo zvekusatoshandisa kana protection chaiyo. Tainge tava kutozviona semurume nemukadzi. Takatomboronga zvekuenda kuSouth Africa tingori 2 chete just kuti tirowe nekamhepo. Saka iye akanyepera mukadzi wake kuti ainge atumwa kunotenga maparts emota dzecompany kuJoburg. Iniwo ndikanyepera my husband kuti ndaida kuno collecta grocery kuna cousin sister wangu anogarawo kuJoburg. So ini navamu boyfriend vaya we drove from Zimbabwe to Joburg. Taiti kana tikanzwa zvamuka tobva tabhuka guest room tombono spoilana zvedu ende tozosimudzira nejeni yedu. When we arrived ndakabva ndafonera daddy kuti daddy ndasvika apa. I was using phone ye sister yangu, habi akafara chaiko nekuva honest kwangu. Then vam boyfriend vakabva vaendawo kwa sekuru vavo, but we were communicating yedu because tainge tatotora ma sim card SLC mumesina ende apana kana aiziva manamba edu, only me na vam boyfriend. Then akazoti anoda kundi spoiler. Ndakapinda mutown apa my cousin I had lied kuti phone yangu iri kunetsa, akabva andipa phone yake. Ndaiitira kuti kana murume wangu aiva kuZimbabwe akazobvunza kuti ko inini ndiripi, ndaibva ndamuti sisi ndinavo titori busy yedu kumboshopa. Ukuo my sister again ndainge ndamuti ndichambonosangana na rana wangu mutown. Then inini na workmate takazoita zvedu zuva rose enjoying zvedu. Then takazodzokera yedu kuZimbabwe. Maparts emotikari zvose negrocery takazototengera yedu mumesina. Chikomba chikabva chanondisiya hangu pagedhi repagaraji rebhazi kudisguise sekunga
kunge ndainge ndauya nemabhazi. Madriver akatombobvunza kuti ko ambuya ko muri kuenda kana kuti muri kudzoka, but ndakangovarova nerimwe zigwabvu. Vakabva vati zii. Ndakangovati ko nai imi kumira kwandakaita pachigedhi chenyu kwatadzisa bhazi renyu kufamba here, kana zvakonzeresa bhazi renyu kuti risafamba chifoneraika ku State House. Pasinawo kana chinguva murume wangu akabva angosvika akandipa rimwe zihagi. Madhara aya akangodzungudza misoro yavo yainge matamba, but andina kana kumboita kana gai nazvo. Patakazosvika mumba inini ndakangonanga bathroom straight ndokubva ndanoti pedi rangu shwi. Usiku habi ava kuda zvinhu zvake akabva awana paine pedi. Akabva angotura mafemo akati eish, I missed you so much but ndaita munyama. Ndikati don't worry daddy, ndinokuitai nemaoko angu. Ndakavaita nemaoko kusvikira vapedza. Kuvaita neruoko ndaitya kuti kana vakazopinda vaizonzwa kuti pane zvainge zvakapinda. Saka I avoided bonde kwe 1 week ndichiitira kuti kuzasi kudzokeredzane. That is my secret mukoma nashi. Iyi ndiyo yanga iri secret yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibvataenda panyedu inotevera. Hanzi makadi admin, inini ndine kamubvunzo kandinoda kuti kapindurwe nevanhurume. Inini ndiri mudzimai ane 37 years. Basa rangu ndere kutengesa muviri wangu. Ndakatanga basa iri ndichiri ne 16 years. Mushure mekunge amai na baba vangu vatisia nekuda kwenjodzi. Vakafira ipapo vari mubhazi razupko. Bhazi iri renge richibva kuhurungwe. Ndichiri mudiki kudaro ndichangotanga basa iri. Ndaiwana makastoma ainge akawanda. Vazhinji vaitika mwana aka ndinoda kukadyika nemapfupa uye handidi kana zvekudzivirira. Kufamba kwemakore hanzi tinongoda yakadaro ndinokwanisa kukuwedzera mari. Ko mubvunzo wangu unobva wati ko nai imi vanhurume ndiani akakuudzai kuti kana mwana ari mudiki haana chirwere? Nekuti maclients angu mazhinji anongoti tiri kuda yakadaro pasina kana dziviriro. Ndinobva ndakuwedzera mari, taura mari yaunenge uchida. Mubvunzo wangu ndewekuti ko mari ndiyo inodzivirira chirwere here? Nai vanhurume zvivindi zvenyu ndezvei? Ndiwo mubvunzo wabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibvataenda panyedu inotevera. Hanzi elo nashi, please post for me. I am a man ane makore 38 ekuberekwa. Ndigere hangu mujoni ndinoita mibato yemaoko. I am married but marriage yangu ii yatova h2. Nemukadzi wandii naye atina kana vana. Zviri kuramba. I don't know kuti zvimwe kuda mai mwana vari kunwa mapiritsi chivande here, because taedza zvese but zvaramba. But mukadzi wangu munhu akatombobara ane vana vaviri uye ane kamwe kakuita. Kandisiri kunzwisisa kuti kakuita rudzi, because mamwe mashoko aanoburitsa anorwadza. Munhu wekuti aagudzikane, kana akada anogona kungotanga kundishora achingoti unotoona munhu kukudza zidzoro ukati anofunga. Izvezvi vamwe varume vanospoila vakadzi vavo nekuva maintainer, but iwewe hauna kana plan, utori munhuwo zvake. Mashoko ake anoramba achindibaya moyo each and every time. Ndakazosvika paextend yekuudza friend yangu what I was going through. Akangoti nyaya yako hainetse, ndichamusota mudzimai wako zvekuti uchatopanga kunzwa izwi rake richipopota. Pasina 2 days my friend called me akati ndiuye kumba kwake ndizotora imwe parcel yaida kuti nditore. Ndakaenda kumba kwake kuya, ndokubva ndasvika kuya akandipa kamwe kanyama. Kanyama aka kaakandipa akanditi ndinoisa kanyama aka mupoto yeusavi mukadzi wangu paanenge achibika, but inini ndisadye usavi hwacho. I did as I was told. Mukadzi wangu akangoti angopedza kudya sadza neusavi huya ndokubva atonorara hake. Takagara almost 1 week pasina kana mutauro, but munhu ainge atova munhu anongogara akarara. I then told my friend iye akabva angoti zviri bo no problem. Shamari yangu iya ndakaibvunza kuti koka nyama kaya kawakandipa kaiva kanyama kei? Iye akabva ati nyama iya yaiva nyama yedawa. Mukadzi wako achangogara ari zii sezvinoita dawa kungogara rakarara? Zvino hongu mukadzi wangu anyarara, but dambudziko ava kungorara zvisingaiti. Haana kana chimwe chaachakwanisa kuita, ava kungogara akangorara chete.
kuti even during sex chero achibika sometimes ndinozotomutevera mutoilet anenge atofa nehope chero achifamba anokwanisa kungokotsira. Please help me people, ndoitawo sei nemwana wevanhu ava, because very soon we are supposed to go back to Zimbabwe and ndiri kutya kuti ne condition yava nemukadzi wangu zvishuwa ndinosvika ndikanzi zvimwe kuda ndakarombera pamukadzi wangu. Ndiri kukumbira rubatsiro. Iyi ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi Elo Mkomanashi, please post for me. Chero mukasa Haida yenyu starangu hapana kana dambudziko. Inini ndauyawo kuzotaurawo nyaya yemwana wasisi vangu. Mwana wasisi vangu uyu, he is only 3 years old. Uye amai vake vakamujaidza, vakamurera zvakaipa. Ndiri kumbira kubvunza kuti ndizvo zvamunoitawo here kudzimba dzenyu nevana venyu izvi. Mwana uyu anodai, kana pakangosvika vaenzi hana kana discipline, hagarisiki, anochemera mafoni evanhu. Kana akachema kudaro unobva wanzwa amai vake voti mupei kani. Anobvurukuta zvekusvika pakubata mazamu emunhu wese anenge angosvika pamba ipapo. Kana gogo vake vakatosvika, anotoita sei achava pinda mudrezi chaimo. Chikafu kana mukapakura anoenda mudining, otanga kuchemera plate yemuyenzi. Amai vake vanongoti mupei, anozochema. Last time vakaramwirwa food na tete hanzvadzi ya baba vedu, vakati handidzoke pano futi. Kana musingangodi vanhu pamba penyu munotaura, not kuita zvekundishandisira mwana kuti mundidzinge pamba penyu. Ivo sisi vangu avamboitika na basa nazvo, but zvinoitwa nemwana wavo zvinosvota kumara kusvika pekupedzisira chaipo. Ndava kutonzwa kutomuvenga mwana uyu not zvishoma. Please help me, ndibatsireiwo. Ndingabatsirawo sei amai nemwana wavo uyu? Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi Elo Mkomanashi, please post for me as ID. Inini ndiri mukadzi ane vana vake vaviri. Murume wangu akaita accident ndokubva atofira ipapo. Kufa kwake kwakaunza kushungurudzwa nehama dzake pakugovewa kwezvinhu. Imba, motikari, purazi nezvipfuwo vakatora. Handina kana chandakapiwa nekuti zvainzi ndini ndainge ndakauraya murume wangu. Ndakarwadziwa zvekuti ndakatombohonda kusara ndiri bonzo chairo. Vana vangu ndo vakazotondibatsira nemukadzi wehanzvadzi yangu. Ndokuzopiwa mari yekuti ndikwanise kutanga kabusiness kangu kekutengesa butsu. Pavana vangu wekutanga akaroorwa, wekupedzisira ndiye wandinogara naye anoshandawo kwa okay. Asi mwana uyu kubva nekubva aiva munhu wekuti kana ukamuti handei kuchurch anoramba. Kubva ari form 4 ndaitoshaya kuti ko indava mwana uyu asingade kunzwa chinonzi church. Ndakamboedza kugara naye pasi asi hapana kana chaaitaura chinonzwika kuti sei asingadi kuenda kuchurch. But ndakazoshamisika neumwe musi achiti ndiri kubva kuchurch. Yaitova iri Sunday as usual, saka enini ndainge ndatojaira kuti ndinoenda kuchurch ndozodzoka iye anenge aripo. But musi uyu ndakadzoka mwana wangu asipo. Paakazodzoka ndakamubvunza kuti ko wanga waenda kupi. Iye akabva anditi ndanga naenda kuchurch, but kuchurch ikoko kunonakidza zvisingaiti. Ndikabva ndati kasi kune waunoziva here kuchurch ikoko, because ndaifungidzira kuti maybe ane musikana wake waainge apfimba, saka ainge aenda nemusikana wake kuchurch. But iye akangoti aiwa ifriend yangu yechirume. Akazonditengera necklace akabva ati mama, necklace iyi musafa makaibvisa, nenhau yekuti ndinoda kuti pose pamunenge makaipfeka munge muchirangarira kuti mwana wenyu anokudai. But inini semunhu ainge asina kujaira kupfeka ma necklace, one day ndakazongokanganwa ndikabvisa necklace iya ndikangoisiya hangu pa dressing table yangu. But ndakashamisika mwana wangu achitsamwa kuti ko mama, ko mazobvisirei necklace iyi? Wani ndakakuti musaibvisa. Ndakangomuti sorry mwana wangu, kana ndakurwadzisa rega ndichitoipfeka izvezvi. Ndakapfeka necklace iya ndokubva ndaenda hangu kubasa. Then ndasvika kubasa, shamwari yangu imwe yandinoshamwaridzana nayo yakabva yati ko necklace yenyu makaitenga kupi? Sawira wangu ndakamudza kuti necklace ndakaitengerwa nemwana wangu. Saka takatanga kucherechedza necklace iya, ndipo patakabva taona kuti necklace iyi yainge yakatokotewa negold rechokwadi chairo. Takatanga kuseka paya ndikati kumwana uyu zvaanopenga zveshuwa angatenga necklace riri original nekunetsa kuri kuita zvinhu muno muZimbabwe. Ko adi angonditengera hangu chikafu ndikadya? Tikatanga kuseka paya. Shamwari yangu munhu ane zvibata-bata, saka akati achicherechedza necklace yangu iya akabva asvika pane kamwe kahati kainge kakaremberera pa necklace iyoyo. Saka airwidzana nekuti ateste kuti necklace iyi yainge yakakotwa
kubatwa negoridhe rechokwadi here kana kuti kwete. Saka akati achiruma ruma kahati kaya kairemberera pa necklace kakabva kavhurika. Akabva anditi sawira ona mukati mekahati umu mune kamukanu kakaprint kwa kunge dragon. Ndakati ndichitarisa kudaro ndakarohwa nehana because ka dragon aka kainge kakaprint kwa sekunge kanu kapenyu chaiko kaitova nema colors ose kumuromo kwacho kwaitota kunge kuri kubuda moto wechokwadi. Inini ndiri munhu wekuti anditombodikana kunzwa zvematatu. Ndakaita kugara pasi nekutopera simba. Ndakazoti ndava kumba nikabva ndati mwanangu necklace yako itora hako yakanaka but inini inondichikisa. Mwana wangu ana kana kumboramba kugamuchira necklace yake back akaigamuchira but akaragidza kuti ainge aboye kana. Then nerimwe zuva akazopinda mba akabata rimwe zikeke rainge riri zikeke zihombe ndokubva ati mama ndakutengerai cake. Ndakabva ndakata ka piece kekeke ria but keke iroro rainaka zvisingaiti but ndikabva ndamuti mwana wangu keke rako iri rakazarisa sugar haridi kudyiwa rose ka one rinotoda bit by bit nekuti kana ukaridya rose zveshuwa unobatwa nechirwere chedibe. It is inini ndichiri kuda hangu kurarama. Iye akabva angoseka ndokubva adzosera kekeria mfiriji but haana kana kumboridya. So ndakazoti usiku iwowo ndakarara ndakatanga kurota mwana wangu nevamwe vakadzi nevamwe varume vachiita sekunge vari kupinda mumba mangu mandainge ndakarara. Inini ndainge ndakabatwa nedzikirira because ndaitombozama kuda kumuka kuti ndivabvunze kuti komuri kutsvakei mbedroom mangu. So vanhu vaya vakazosvika pa bed pangu pandainge ndakarara ndokubva vatanga kunditi ijika keke iri, ijika keke iri. Inini ndakaramba kupedzisa kujika keke ria. Ndakazorowa nehana. Ndichiona mwana wangu achichinja face yake achiragidza kuti ainge atsamwa zvisina control. Nguva yese iyi mwana wangu ainge akamira padoo achiita sekunge ndiye munhu ainge akarinda mukova. Akatanga kufamba achiridza mutsindo achibva kudoo ikoko ndokubva asvika pandainge ndakarara. Akabva andidzipa akanditarisa mumaziso akabva atanga kuti iwewe kandakuudza kuti ijika keke unofana kujika keke iri kusvika wari pedza uri kuzvinzwa here. Ndakabva ndamuka paya ndokubva ndatanga kudyiswa keke ria neumwe mukadzi kusvika rapera. Mangwana makuseni ndakazomutswa nesound alarm kuti ndidaidzire zvakaramba kuti ndimuke zvakaramba. Ndakashamisika kuti kochi chainge chava kuitika pandiri. Ndakanzwa kuti makumbo angu ainge achirema zvisingaiti. Ndakazonanavira foni yangu ndokubva ndasendera mwana wangu WhatsApp message ndikamuti inini zvandiri kunzwa kuno ndirikuita kunge munhu ari kurwara. Mwana wangu akabva auya murumu mangu muya but haana kana kumboita concern. Akabva angoti regai nditsvake motikari ndikuendesei kuchipatara. Ndichisvika kuchipatara kuya ndakabva ndanzi ndainge ndabatwa nechirwere cheelephantiasis ende nanhasi kufamba chaiko handitogoni. Zvinhu izvi zvakandishamisa kuti the previous day ndainge nditori munhu aikwanisa kuzvishandira zvakanaka but the following morning ndakabva ndatomuka makumbo angu akazvimba. Nanhasi ndiri munhu wekuti ndinotopushwa ndiri muwheelchair. Vehama ndiri kumbira rubatsiro rwenyu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi muri sei. Inini ndakarohwa nemurume wangu zvisingaiti kuri kuti ndakamubatira mapictures asingaiti mufoni make ainge aine vamwe vakadzi. So ndakamuconfront about those pictures. Iye akabva ati haasi kuda zvekutaura. Izvi ndizvo zvakazondipa hasha. Inini ndikabva ndatanga kupopota kusvikira andirova. Inini handidi kumusiya murume wangu tine vana 2-3 tose. Handisati ndamomuhurira but now ndiri kufunga kutombotsvaka munhu wekuhura naye ndiite revenge pane zvose zvaakandiita. Ndiri kutoshaya kuti ndoita revenge yakaita sei because andinga murove back. Saka revenge yandingangokwanisa ndiye kuti ndichitotangawo kumuitirawo zvechihure. Iyi ndiyo yangu confession mukomanashi. Ndiyo confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. I hope kuti mukoma muchakasira kugadzirisa musha wenyu usati waparara. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, inini ndiri mukadzi ndinoda kureurura kuti murume wangu achapedzisira atoresa imba yavatete vari kunze kwenyika nekanzuru nekuda kwezvikwereti. Tete pavakaenda kunze kwenyika vakati munosara muchitora mari dzemaroja mubva marinovheta imba yangu asi murume wangu ari kungoti kana akatora mari
dzemaroja anobva ananga kubawa kana ukada kumubvunza anobva akutuka zvisingaiti ende problem inini ndiri muroora asina kumbogara ambogamuchirwa zvakanaka mumusha mavo saka hakuna kana anoda kutaura neni handina kana wekuti ndingaudza zvose zviri kuitwa nehama yavo saka kuitira ore mangwana rangu pose pari kushandiswa mari dzemaroja kuita zvavasina kutenderana inini ndiri kungonyora pasi and please mukoma ndiposterewo nyaya yangu iyi kuitira mangwana izovawo witness yangu kuti pamari dzemaroja handina kana chandakawana iyi ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava vadiwa vatereri awa ndiyo masecrets nema confessions atanga tiinawo muzuva redu ranhasi until we meet again tongoti happy secrets and confessions.